Rwizi rwakakukura. Rwizi rwenhoroondo. Rwizi Kishoni Pfura Mweya wangu, pfuura nesimba. Rwizi Kishoni rwakakukura. Rwizi rwekara. Pfura Mweya wangu, pfuura nesimba. Bwana Mutemera we are technical. Rwizi ruti runoti wasikapu unotawire mweya wangu, mweya wangu pfuura. Bate nyama, bate chikepe, bate poto. Kana wasike pana Kishoni hautauri nenyama, unotaura nemweya wako. Pfuura mweya wangu, pfuura nesimba. March on my soul, march on with power. Joshua chapter number 3 verse 15. Nokote Jordan rinofashamira miri nemiri nguva yese yekukohwa. Jordan rinofashamira miri nemiri nguva yese yekukohwa. Vapiriseka vakanga vakatakure bhokisi reareka yepresence yaMwari. Right now I feel the anointing right now. Vana mai vana baba nditeererei Hebron. Nyoka yaMozisi yapinde mudariro. Ichatye kudzimbe mabasa kwese, ichatye kuroiwa kwese, ichatye kudzimbe mabasa kwese, ichatye kushaya mbereko kwese. Nyoka yaMozisi yapinde mudariro. Shauti nyoka yaMozisi yasvika. Amen. Vana mai vana baba Satan haana imwe language yaanozwisisaka besides your power, the force, power, the force. Now rakakuraya iwewe by power and by force. Nasi uchaende kosunurwa futi by power and by force. Amen. Auna kosunurwa semaskoro ndito chaizo. Zenaro chaizo ziyaze. Baba nope unobuda ibaba. Bewali kuturi uparara ibaba. Iwe ndopo unorarama ibaba. Bewali kuturi kufa ibaba. Iwe ndopo unotaroka I shall not die, but I shall live and declare the works of the Lord. Bewali kuturi unotibe basa. Bewali kutikira iwewe. Kuja andizo faiwi. Inoramba dipa. Amen. Satani wakachaizwa, unopenga, wakadona ngemusoro, saka unopenga. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Amen. I don't serve a dead God. I serve a living God. He is the same yesterday, today, and forever. Mangwana ucha receive a call. Kutipale chembere ya stroke hapa mtoko. Ya ikuro ya maifu yako. Pane wano stroke kuchipingi. Desita na Jesu. Are you decided? Amen. Takatadiri wandifaro nguwa ya bana. Takudependa koite mutambo mutesiti. Are you decided?
Life yangu is going to change. My life is going to change. Life yangu is going to change. Hazira mbizaka daroba. Hallelujah. Bana la Israeli. Beraitarize maponzo ya Josefu. Baka ashanyira. Baitarazi ya udinyangwe fara katineta. Maponzo etina wahaya. Ane promise. Yekuti hatira metiri pano. Neku Singapore. Baile beti chaenda. Hallelujah. Amen. Laiti wakanyime play ni fara. Wende pa maponzo ya Josefu. Wazi ya kuti maponzo aliapa. Ane chupikiri wachanacho. Chekuti cheo wafaracha kishanira. I prophesy to you right now. God is going to surely visit you. Muri kuno ukepita kuno. Uchaiteze kuchuza kutale kuno. Kana kutunochize mende kuzimbabwe. Wende koite kabami yako. Wende koite mchaka wako. Ribra kato waka kabaseke. Dali ya kunika ya kasubelani. Dali uliza amen. Uchakare kuno by choice. Nothing ya kuti Zimbabwe ili kunesa.